Ndaenda weddings akawanda ndikaona zviratidzo neminana. So I would like to say this kwamuri vanhu kuti ndakazodzidza kuti no, vanhu vanoda kudzidziswa, right? I'm not being funny. Vanhu vazhinji vekumusha kana kuti African, we think we know, right? And it's so awkward kuti maybe someone atry kukudzidzisai kuti kukisa kunoitwa sei, because munhu wese anofunga kuti anoziya. And also, we never saw our parents do it. Like me, I never saw my parents do it. Maybe you guys saw your parents do it. But I grew up and I never saw my parents kissing. Nothing wrong with that because it's our culture, right? Sorry about this topic, but I hate to do this. It might help 1, 2, or 3 people who are now going to get married, right? Nyaga miraso. Kissing is not easy. First of all, how to look after your own body. You need to look after your own lips first. Kune vanhu vanotsemuka tsemuka malips tsemuka matsu uri kumona malips ako ari kutsemuka, but you utomboise Vaseline. You can buy this. It's not you're not gay if you're using this. You're not gay. I use this a lot and I'm not gay. And there's nothing wrong with, there are some people who are gay. So I'm not saying, I know because of your culture, most of you will be thinking, oh, yeah, but no, you are not. Don't worry about the color pink. You can use this. If your lips are cracking, make sure you put Vaseline. Simple Vaseline chai pa my lips ako. Make sure your lips are always soft. Zvese nekuzasi kwenyu vamwe venyu makacircumcisewa, but kunomarara senge ganda regarwe kuzasi kwenyu. Vaseline ndo basa rayo. Zorai ganda iro risaomarara senge ganda regarwe. And not circumcised, you need to learn how to use Vaseline. Musarega kuchipasharara kuomarara senge ganda regarwe. So that's another topic. But kukanya kuomarara munotashaya sensation. Kukanya kuomarara kuzasi kwenyu kuvarume kwakabviswa ganda munopesera kusisina sensation. Kupesera kwakumara sengegaro. So you try to buy this, right? Tutaura nezvema lips nas and kissing, right? Okay, I hope you learn a lot. So this is what I do every time I do it alive. I'm not embarrassed with it. I just go down so that my lips are always soft. Still soft lips. I'm a guy, but yeah, soft lips. It's very, very good to have soft lips, right? You can even use Vaseline, blue seal Vaseline. There's nothing wrong with that. But that's not where the problem is. The problem is many people don't know how to kiss. And kissing is very complicated. I'm not joking. Kissing is very, very complicated. First of all, muromo. Ngawafanga kuoma senge huni. Yes, ndutaura huni. Most of you people munofunga kuti kana makuita kissing you have to do kuti senge munoda kudzipwa nega. No. Listen, nega ndimene dada. Kissing. Game inoda kuva soft. Kissing inofanira kuva soft game. Hausi shiri inoda kufidha mwana wayo kuti maona shiri kachifidha mwana anoda ovhura muromo kuti asingotsvaona kusero. Shiri yoita kuti kune vanhu vanofunga that's kissing. No. Kiss dzakasiyana siyana. Kune ana French kiss, kune ana checheche. But nhasi ndoda kudzidzisai a simple romantic kiss, right? A simple romantic kiss. You don't need kuomesa muromo, right? First of all, unotora one side, right? That secret kissing is relaxing your lips. There are people who do that. And I'm sure you've met people like that.
And I've seen even Pama weddings. Some of these people, Pama weddings, we do see you on weddings. Muchitaza kuita kiss, right? I'm not joking. This lesson might help you, right? When you kiss, you need to choose one side. Rekurerekera. Ukarerekera this side. It means umo uyo. Arekurerekera the opposite side. They should know. Many times, no. Undane muna ne mina akateswa. Varungu vava futi varukonokisa. Ane mina akateswa kudai. Mina zoita senge sicharoverana. No. That's wrong. Ziva side rekuchayamira. Ukachayamira this side, unachayamira that side. Pick a lip. Aungotangi newara. You can unogona kutanga. Ideti yanditi. Aungosvika nokuti bhurubhuru. First of all, kweshaya mazino enyu. Second, musakisa namajika something. Hapana chinhu chinobohwa sokuti munhu wokukisa osara ane ziso redemba rabva muromo mako iye achidza ati hanambodya matemba nhasi paanosvipoona ziso redemba. That's disgusting. So brush your teeth. Don't kiss after food unless majika same food. Don't. So keep your mouth clean. Right? Your tongue as well. Brush your tongue. Hapana chinhu chinobohwa sokuti munhu achi, especially you smokers, vanhu vanosmoka, please brush your tongue. Brush. Hapana chinhu chinobohwa sokuti munhu achionzwa kunhuhwirwa nechiropa chakatsva. Right? But the issue iripo ndekuti vanhu munoziva here kuti kissing inoitwa sei. So this is how you should do. I can do it paruoko rwongso. Munhu unotanga kumuona ndeti. This is what you do. You can go like, first of all, unogona good. Touch ngoda. Engo yacho iti saka chaita nemango. Maybe mango in it. So touch, just a touch. My lips akarembera. Some of you have got very beautiful long lips akarembera. Let them relax your lips. Right? So what are you? Wakaita baside. Mazino hafangu kutombosvika kweso. Mazino hafangu kugumana. Ukaona mtu gumana mazino pana something chamurita chiri wrong. Right? Kukanzi kiss the bride. Vano tinonyara. My weddings machine. Now you can kiss the bride. Iwe. Kana wanzi kiss the bride. Pane vanyari kami. You can do it nice and romantic. You know what? But umwe akarerekera uku umwe anofanirwa rere automatically zvinofanirwa kuita hakuna kuti mese muri wahedhana kuita kuhedhana. No, pane confusion. So guys, when you kiss, always make sure, rule number 1, make sure your lips are relaxed. Hauna kuomesa ma lips senge huni. Relax your lips. Right? Touch chat sideways. Ndiri kusveta hangu zviri mukati memengo ika pandiri kuzama kuratidza how your lips will be relaxed. Right? First of all, ari kugumana ese. Then kana wani tumaskiri unobata wokuzasi uchitamba newokumusoro wokuzasi. So paunenge uchibata wokuzasi adani iye muromo wake wekumusoro unenge uchibata wako wekumusoro. So basically unenge uchidya zvose iye achidya wekumusoro kwako. Nice zvisina mhasuro. Wosarudza lip yekuzasi woibata iye the moment unenge uchita kana uye achigona kiss anenge achidya yako yekumusoro zvichichinjana. Paunoenda kumusoro, remember makarerekawo kana musoro wakurwadza unochoose side rauri comfortable. It's simple, right? But before you do that, you have to break away from a kiss. Wotarisa munhu waruda kisa mumaziso and smile. Even une mazino akashata sengangwa, smile very decent. That smile, kwezvera, handiti? Then you pull your lips away. Kana uchida woda lower lip
nemaoko akachena kwete maoko anonhuhwa nzungu, maoko anonhuhwa pamwe zvikwenya sitonya kuti wanga uchipara hove. No, make sure you smell good. There's nothing wrong, especially vanhukadzi mune maoko ari soft. There's nothing wrong panokuti mukomana wakachida hombo ana utombo stroke kudai so murume unofunga wabounce kudai like that kuti wakarelaxa malips ako. Saka wadero you can keep slightly open muromo wako so zvokuti you can breathe in and out together. Mwachito musingafemerani. Hapana chinhu chinobhuwa sokuti mwachida kuti mubva mafeme mwachito no, musingafemerani. My advice ndeyekuti kana uchikisa munhu fema nemhino. Vamwe vazhinji hamugoni kufema nemunhu. You need to learn kufema nemunhu. So kana uchikisa munhu kati mhino yako ichifemera anenge wakaita side ichifemera neck kana neck memunhu wanga uchikisa kana kunechokuside naye wakarova perfume yako inonhuhwirira wakaisa muzasi menzeve umu that kuita kuti ngobonderana. No guys, I'm teaching you this. There are so many people out there who don't know how to kiss. Serious, hapana chinhu chinobhowa semunhu ari handsome, a gorgeous person asingazive kiss. Dzidzisikai. So the key is to relax your lips. So keep your mouth slightly open, but pedo newavo. You breathe in and out together. Femera kunze. Izva zvangokuwira zvikuita songoruda kusveta petrol. No. Kuna vanhu vanofarira noise. Inini I don't like noise. Hauiti senge munhu ari kubvisa chirabha stopa pabhodhoro. So try to be as silent as possible, but vazhinji vanoda noise kuda. Kana une vana, you don't want vana kuti vanzoti tedina mama wakukisana. So inini hangu ndiriwe silent. Ndoda kuti zvinhu zvive try to be silent. So you do silent kissing. Now you can kiss the bride. You don't want to be kissing the bride. No. And it's a show off. Because when you're kissing your bride, it's your happy day. So you can take your time. Hapana time inenge chicheko. Look her in the eye. Look her in the eye. Tasa msumake. Tasa msumake. Choose a side. Pick a side. Vanhu vazhinji want to kiss the bride. Vanoda kuhedhana kude. Mino vamwe vacho mune mino dzakadai so tichigumana kuti asinge ukwana mino dzeinzigumana hayi muri kurasika. Apa vamwe mamazi bvudzi yenyu linga kazara. No. So you have to brush your lips with the other person's lips without actually kissing. Would I? Brushing sometimes. Get time to brush your lips against the other person's lips without actually kissing. Gachinja side, we are changing side drake. Gachinja side, we are changing side drake. Gachinja side, we are changing side drake. Kana wanda one way nyombo dai once in a while ne tongue. Panega down. Or just go down nanza my lips. Lower lip rubber, so like this. Some of these skills they will come. You have to be inventive. But the key, relax your lips. My lips got down like this. Relax your lips. Especially my Africans. My lips are senge murukinda kuhondo. Maziso akabuda senge muruda kushina petrol. So that's my advice, and that I'll us. Toba ipapo,
key to that is always make sure your lips are not cracky. Saka my lips enyu anofanira kugara nevaseline. Kune vamwe vanhu vane zvirwere zvokutsemuka my lips. Yes, but Vaseline will help you. So kana kune chando muna June sezvizvi vari kuAfrica, June chando munotengai Vaseline zvidiki. That's not the proper way of doing it. I do it in kuzviitisa, but you have to nonombora. Panenge pane crack papa. Sometimes unokwanisa kuti uchihotsera muromo wotsemuka. It's very painful. I used to do that. But always keep your lips nice and soft. Kana uine ndebvu, gerawo ndebvu uchibvisa uchisiya space up. Kwete kuunganidza ndebvu kuita senge churu chemunyu, kuunganidza kuita chimwanda chevukwa ndebvu kuzara muromo wese zvokuti munhu anotosvogwa nebvudzi. Kune vamwe vakadzi vasingafariri bvudzi, vanoirritatewa nedhisi.